Chitsauko chechishanu chaMapisarema, Psalms 5. Dhavhidhi anokumbira kuti afambiswe zvakanaka pakati pavavengi vake. Kumutungamiriri wenziyo nenyere. Pisarema raDhavhidhi. Inzwai mashoko angu, Jehovha. Rangarirai kufunga kwomwoyo wangu. Teererai inzwi rokuchema kwangu, imwi Mambo wangu naMwari wangu, nokuti ndinonyengetera kwamuri. Jehovha, muchanzwa izwi rangu mangwanani. Mangwanani ndichakurongedzerai munyengetero wangu ndichirindira. Nokuti hamuzi Mwari anofarira zvakaipa. Munhu akashata haangagari nemi. Munhu anozvikudza haangamiriri pamberi penyu. Munovenga vose vanoita zvakaipa. Muchaparadza anoreva nhema. Jehovha anosema munhu anoteura ropa neanonyengera. Asi kana ndirini, ndichapinda mumba menyu nekuwanda kweunyoro bwenyu. Ndichanamata ndakaringira kutemberi yenyu tsvene ndichikutyai. Ndifambisei, Jehovha, mukururama kwenyu nekuda kwavavengi vangu. Gadzirai nzira yenyu pamberi pangu, nokuti hapana kutendeka pamiromo yavo. Mukati mavo makashata-shata, huro dzavo bwiro bwakashama. Vanobata kumeso norurimi rwavo. Muvapei mhosva, Jehovha, ngavave namano avo, nokuti vakakumukirai. Asi vose vanovimba nemi ngavafare, ngavadanidzire nomufaro nguva dzose, nokuti imi munovadzitira. Vose vanoda zita renyu ngavafare nemi, nokuti mucharopafadza akarurama. Imi Jehovha muchamukomberedza nenyasha senhovo. Uku ndiko kupera kwechitsauko chechishanu chaMapisarema. Ndinokutendai vadikani nekuteerera soko raMwari ndichivimba kuti muri kukomborerwa. Ndokumbirawo kuti mukomende uye musheye nevamwe. Ndini Wilbert Mutoko. Mwari akukomborerei.